Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru makadisi. Alhamdulillah mkoba robindido simba. Andi mchando chao yakanda kona mabhacha akutowanda. Ya nekuno kwatiri kuno kuma sinus futi. Oh right. Kwatino kune mijakaranda. So ma sinus yanoti ndoba yepanubuda vanoti sekuru kune flu ere. Aiwa ma sinus. Okay. Bitia tinogara mijakaranda ine ma sinus. Alhamdulillah. Saka chinongomuka chikosolo chakasimuka. Andi sure yeah. Ndinombonzwa vamwe vazukuru vachiti sekuru havasi kubatika endo zvokubatai moti muri kuplaza hakuna network. Makapedza here foja? Uya mkoba robi foja takapeza kugreda. Asi chasara kudhida. Goro ndo zvakaomba. Asi kurimba chandakangotendera chokuti if vakuru vaita tokurima ijuga. Bucket boss iyo government bainoisa mtemo kuti takutenga ndezvaitika kunze kwenyika zvehondo zvakanganisa zvinhu zvese. Saka kana kuduko foti tongoti nedambudziko rakafanira ripi iro. Asi foja takapedza kwasara kungoti tidhidhe maybe 30 bills tinenge tapedza ya. Andiri. Aiwa tinotenda ndanzwa mukati pane muzukuru komana ari pa. Yeah. Mukomana akambouya adinda we spiritually. So paakauya achitaura nawo the spiritually dzaimukanganisa chiraramo chake akachema panapa tikabuda naye pamedia. Okay. So tabuda naye pamedia iye achataura. Asi ndabuziva natete vake vese takabuda nawo pamedia. Okay. Munhu akasakamira pamedia ndiye musikana ati aiwa sekuru hamba dzangu dzapona. Ndiyo ndikutsvagawo sabhuku. Saka ndikati aiwa alisi dambudziko. Okay. Kukomana zvaibudetsa if ndikuwana mukadzi kwaibudetsa saka iye achapupura kuti sekuru koma robi bakaita henyu ndari renyu nekufambisa kwamunoita maprogramu yese yenyu pachannel isoso pari zvino ndayambuka ndakamira ndakadai saka ndiye akondifondera ndiye akwete kutifonera bose akandifondera akati sekuru toyari ndikati chakupa date but ndidi tinowanjira ndandira kupa date azokwerekana kungudikire ndopatadayo atogona ndikatirega tichibvunza kumarobhuto chivachawana ari ndimukanda mukati aiva tikuta kubonai tikuda saka tumide zvakati aiva rega tichibvaje sekuru saka mukomana wedu ndiye yari yamarasta tetivakirasta vese marasta ka handitika ina handichamuziveni wakadi mukomana kumarobi mari mushi ina ndichakusiyeni munowandirwa ndosakandikangana wakatoena titawo kwatokaya weje pekutanga ndakayana teta nakubuda pamiti ndobva ndazodzoka nde takatotaura ndikatotaura ndikatotaura pafoni mukatondipa namba dzasekuru handichaziyeni kana chise vanhu kuedza kubatanidza kuti alright katitiso yanga yakamira sei nyaya yakaita kuti usvike kwasekuru chapola kuti idambudziko ripi ndaishandiswa kuita murandarume zvekuti ndaigona kuti ndikandosangana nemunhukadzi nhengo yangu yaisasimuka. Okay. Saka ndikazobudzawo tete tawa ndichi bato Robert andase anokusvisa kuna sekuru kana uchita una mari. Ndobva kubata ngoma Robert ndobva ndataura nemi. Mubva mandiudza zuwa rekuuya. Okay. Ndobva ndauya ndobva ndataura nyaya yangu na sekuru. Sekuru vha ndibatsire vha ndipa mishonga vakandipa. Ndichipota ndichiya ku review. Kosi dambudziko ranga rani 5 years richiitika. But rakapera last year ndikabatsira muna November. Rakapera last year muna November mo. Saka nayo ku review ndichipia mishonga ndichipia mishonga. Sandikazotaura na sekuru ndada sekuru ni ndachi ndapo. Saka ndoyari kuti ndipe testimony na sekuru ndokudza tete. Saka foni yangu yakazomborasikawo saka nasi ndopanda no friend ati tete ngati ngosvike kwa sekuru. Ndonowauza. Makaita basa tichitendewo nemiongo marobi makandisvisawo pano nekuti buritsawo pa social media kuti zvinhu zvangu zvifambo saka izvezvi zvinhu zvangu zvapo ndatowo nemudzimai wangu handina kuya wangu naye. Alright. Aiwa zvinokuzokwemutete akakudza kuti ndosvitsa vanhu kwasekuru achapola ndiya ndakambotaura nemiri akatotaura tese kakawanda. makatouyawo kwasekuru achapola ndakauya pano ndine dambudziko rorwara nemudzimu sekuru achapola achiri kurapira uko seru takapinda tinemi futi aizvi zvakatoita takatopora ndakaya ndichirwara zvokuti ndaitotedai mwari wandizorudza ndaneta. Akauya pano makatigamuchira in fact isu takaya tisina kuzivisa kuti tiri kuuya toda zesocial media
takazongoita kusanganawo nemipapi pano panapa patapinda nesocial media makatigamuchira mese nasekuru ndandina hanzvadzi dzangu 3 okay 2024 muna January kubva sekuru atipa mishonga vakatipa dare asi padare iri vakazogumawo kuti kana pamuchadzoka ndichakupa mishonga kunogeza 7 days pamuchadzoka ndiona madzoka makashota okay obva taende vatanogeza mishonga ye7 days pakunodzoka paya takazodzoka taatuzve shuwa tanga tashota imwe hatadzi yanga yabuda 2 hour vakabva varamba kuzodzoka kudare kudzoka kudare asi sekuru havana kuda kuita nhungo dzokuti vamwe havana kuuya takasvika pano takabatwa takagara chito che3 days tiri pano takashandirwa nasekuru vachitipa mishonga yekugeza tichimuka tichigeza vakandigezesa anofunga ndokubvisa nimbereka ndakaenda nawasikana kudondo ari mangwanani takazobva kudondeka kumazuva rodoka vatatakura masupa akanokumbira kudondo aiva kubva ipapo miri yangu yakatanga kudzokera panzvimbo zvaraiti nevanhu vaya ndakaya navo kuno kubva ipapo kusvika nanhasi hatiwirirani hatitotaudzana kwanzi chikonzero handichazivo ino ndichikonzere ndechekuti ndakarapirwe ndakapora here kana kuti mhepo yanga iri pandiri ndo yavaida here handisi kutoziva hatitotaudza nditopfuudzana murodhi saka ndingorambawo ndichiita apo naapo ndichiuya kuno kureview ndichipiwa mushonga nasekuru ndichigeza kana kune mabiro anombondedzawo ndichiuya aiwa zvinhu zvangu ndinotenda kuti aiwa sekuru makaita basa nasekuru ndinotenda zvinhu zvangu zvaamugwara handisisina panondirwadza ndakutorwarawo apo neapo zviyo zvokuti kana pane chinenge chaitikawo chakanangana neni ndo panouya mhepo iyeyo yotaura kuti pane zvaitika zvakamira zvakadai kana pasinawo chikukanganisika ndendiri right ndisina kana panondirwadza handitika aiwa tinotenda saka mukomana wazosire mudzimai akaenda notachirora kumusha umunyowani asi zvaakuitika manje ndaita kundikudza kwamashure pakamborora mukoma wangu baba wakambobuda asina kupfeka mumba mukadzi arimo indarora iko zvine zvazvina 2 weeks wakuitira weti mumba murora arimo tobva kubva wakatosiya toilet kutoitira weti mumba saka handichazivo izvezvi wapopototi wakuendesa mukadzi kumusha hauna kuudza hama dzangu dzese ufanira kutodzitumira mari wodzizivisa kuti ndani mukadzi saka handichazivo ipapa kuti zvokufamba sei pati mukoma vaine mudzimai baba vakambobuda vasina kupfeka vaibhuru vakatotiza upinda bedroom apo ndaroora wapo wakubuda vachitira weti pamusiyo pamwe vakati panjodzimai hatizozivi kuti ako here munhu akambozviita vakusvika kuti sekuru chekutanga tisatapinda kudambudziko razotaurwa nemukomana kwekupedzisira ari kutenda nedambudziko raakanga ainaro rekusangana nemudzimai waasingaone pabonde ndo spiritual wife ari kuti dambudziko iroro rakapera aiwa ini ndinotenda amaswanakala vazhinji vanofunga kuti kubuda pamidhiya chinhu chakashata achisi chinhu chakashata kuzviisa pachena kuti aiwa ini sekuru ndibasire zvangu ndakagara ndakadai mukomarope ndauya pamberi penyu zvinhu zvinokosha stereki nokuti midhiya kuti ikure ndimi vanhu vacho asi tinotenda kuti mukomana nekuzvipira vamwe vanoti afanei yanga kune mamidhiya aiwa midhiya akatobuda ndasungwa anokuta testimony yake kupora kubatadza teta dai makavaona mukomarope muri kuwashaya bhosi asimba bhosi akauya ari slim hama dzake dzakamira zvikadzi pachisina nguva ende ndau yakataurwa hama dzake mukadzi zvakanzi akaromba saka zvinhu zvake zvaakanotsvaga zvaakubudetsa achitenga mudzimu handiti mukunzwisisa handiti ndikataura ndimi kana muchida kutenga mudzimu ngatichimushandira tione kuti mudzimu kana uri kutenga hauzobudi but sekunzwa kwamaita kuti adzi ndofunga kubva mapira ese ataita ese anenge aripo handiti so mudzimu zvino wakatengewa kwedi ndine basa neina mudzimu wakatengewa ende ndini handitorina basa nemudzimu saka hamba kana dzaakusunduruka dzaakutiza matare
yari kuitika pamusoro pemunhu waunenge uchishandisa handiti zvinhu zvinonakidza kuti mukadzi akatambura mazuva acho tikagara naye pano tichimurapa kusvika mwari vamukomborera kusvika nhasi mereji yake iri right ende zvinhu zvake zvese zviri kufamba asi uye aimushandisa anogumbuka anotsamwa nokuti unenge uchimusenzesa miyako saka nhasi uno kana unoti aiwa inini sekuru kubva gore racho tanga tichiri kuitira kuzasu so kusvika pane zvinhu wese abuda pano akupinda pano basa anovaziva alhamdulillah muzukuru wekudhara zvoti mukatasa mamidia ariko kuzimbiti tv alhamdulillah ndiyo ndau yevana saka ndinotenda mwari kuti dai vawedzera davapa zvakanaka mwari alhamdulillah handitika ndira kuti muzodzoka makutaura nyaya yemukomana yekuti baba nezvavari kuita ndambonzwa nenyaya yemukomana pawakabuda iwewo pamidia handiti uchifamba kwaunofamba uko neshamwari dzako kana nechi zvainzi chii zvekubuda ono hapana akangoona hwana akanditi iwe seziya kunobuda pasocial media kun'anga ndikati komana uona uchiri kunyara unongosati waomera ende for sure uona uchiri kunyara ubuda pasocial media zvinhu zvezvakanaka zvinhu zvakaoma chezvo chezvo ndo zvandakautaura kuti nizvi kuona zvikaita ndo zvikandituma ndese ndibude ndibatsira asiko zvine zvinhu zvangu ndakutonzwawo nemumwe kuti wamwe ndawatotaura kuti wari kushandiswa ina ndichazviziva ndazvipesera kudaro ende iwe hazvambobvira zvakunyadzisa panguva iyoyo kuti handinyari noti zvinhu zvakapera handiti tete hamuna kusangana nenyaya yekunzi ko imi muchazokuona yapo muri kuite inini handina kugona kusangana nazvo bhozi vanhu vanga vasina kuzvitarisira kuti ndingangouya kuno alright asi kuziva kuti ndiri kurwara family yese yaiziva kuti ndiri kurwara semashoko aitaurwa nasekuru kuti waiti ndakaromba zvinhu zvangu zvekundiita sei zvekunditambudza ndo zvavanga vakatarisira kuti pamwe ndakasvika kuno kuchanzi nasekuru wakaromba saka nokuzoona manje kuchinja kwezvinhu dare racho nomararamiro andaakuita hawana chavachataura akutoona kuti ivo ndo vanga vakarasika handitika alright sekuru muzukuru komana ari kuti hongu dambudziko rangu rapera ndaane mudzimaiwo asi handizivi chitiko chababa ichi kuti chakachena here kana kuti kudhakwa gomarombi kana kuri kudhakwa hakuzokorozi ende kana kuchidzokorodza hakudzokorodze pamhuri yako kuti mwana watora mukadzi waita ichi mwana watora ichi waita ichi uko ndokunodzi kubata ndonodzi mbobongo uri pachena zvoreva kuti baba vake vane chikono nechikadzi kana vari mwana komana vanenge achimuyako ari mwana asikana vanenge achimuganganisi zvoreva kuti kana vana vavo vasikana mameregisi anonesa noti hakuna muroora munhu anonyadzisa ende kuti munhu ataure kuti apfekedura hembe pamberi pemuroora zvinenge zvotangira pari ukati muroora wokutanga woita wechitu woita ifashoni here hakusi kutengesa matemba kovarokati kana kuti kutengesa hembe alhamdulillah unoda here iwewe kuti zikanakidza kuti kovaropi ifi namai vako chacho akakubereka ukangodzamana waroora mukadzi vakutoomberwa kuti vakuonere but tezvana wobudisa sikarudzi yako kuti muroora one mbombomo wavo unonyazisa uri pachena uroi wacho haudzvengewe nokuti unhu hwavo wavari kuda kubuditsira wovazivisa vanoona kuti zvamaonezvo zvichave kurume wenyu kana magara pano but baba vanga vangwari bhosi vadusi ya bhosi kana vachitamba chidai mudzimba dzevana anga vangwarire bhosi chapola akatopinda kare mumba imomo ari kugadzira zvaanogadzira ngavangwarire ngavasiye wallahi kana uchida upenyu wavo wakanaka ngavasiye nokuti kana muchinzwa kuti zvanzi munhu anozviuraya kwete tinokuuraya munhu munhu anozviuraya nemabasa ake ngasiye vana vakure iye woita zveurombo wake ikoko ya saka zvinokoti alhamdulillah nemunhu wakadaro hatimusekerere kana one day kana one time kana minute asi vachausiya handitika alright ndiri kuona nhasi waya vakawanda kumakatsamweyo mvudzi uchituka
bvunzo chituko saka wakareba mama mubvunzo ndamubvunza kuti kati kwewewe ko wakakwitibara ndava ei zvikazati tombokwitibara ndikati aswarawo neboyfriend yako zatina ndikati kuyalula but apa pasvika imi mukomarombe muri kutoti makasakwei gareruke handitika alright zita ndiani atadzi but zvimwe chete ukama hwakamira sei nevamwe varipo pazuva dambudziko rakamira sei dambudziko rikuitika mumba medu takazvarwa tiri mune 2 vakomana ne3 vasikana saka 3 vasikana wese indakaita imba yangu yekutanga ndakaroorwa kwekutanga ndiri kumusha ndakuita mwana pandabva pandazonoroorwa kechi2 pandaita vana vangu 2 pandazoroorwa echi3 ndoyazopararei hatisi kugara mudzimba tese vanasikana wese tiri 3 hatisi kumbogara namudzimba rumwana ungosviba moyo obva wangoita sei obva wangoenda munin'ina wangu ndosemusemo zvaakaitirwa wanga akaroorwa kumusho akatogara 2 years 3 years nemurume wake murume bvangobuda bvangoenda akaita 9 months murume asi paaenda abva asvika pakusvibomoyo abva adzoka kumba izvo ndogara naye anombenda mabasa achidzoka basa kwacho agarawo futi ndikungota nomushanda kana 2-3 months ungotsvagirwa kana mhosva pabasa pacho bva adzoka musikana futi izvo zvitine musikana gotwe romba medu ena zvaane 15 years asi atoita dzimba 3 saka ndodambudziko taiya naro kuti tauro kumunhu kuti kana sekuru achizvikwanisawo kana kuzvidzosera kune muridzi ari kuzvikonzeresa ngazvikwanisa azvo kuita sei kudzokera towana kugara mudzimba because zvakangooma kuti waroorwa pawabva waroorwa pawabva waroorwa pawabva saka tiri kudawo dzimba kuti tigare mudzimba kana ari munhu ari kuzvikonzeresa ari munhu mupenyu kana kufa ngaafake zvatitambudza tese pobvashayahwana ano unongedzwa kunzwa yaane imba yake tese tingori 3 hapana kana ane imba saka vari kupa vanin'ina wavo munin'ina wangu umwe wacho ari kubasa kutungisa muhombo wacho mudiki wacho ari kumusha izvezvizvi alright ndosanda ndavabvunza kuti semusina kuuya muri mese tete iyo kai tingasorotidzika ndedzikwenyu kai iyo kai vazukuru havasi kuroorwa ka tiri kuinzwa uye toiziva asi hatisi kuziva kuti chikonzero chii chiri kuita kuti vana vasagare mudzimba imi murimo pamwe ndimi kave kutenga mudzimu kane kuromba ka ogona kudaro ogona kudaro handi naye muzukuru pauri kufamba uri hausi bata tete hatisa kupedza nguva titi because mishonga yaka ndenyi hatida kuti sekuru vanetseke kana uchibata tete ngoti tete ndingokubatai ndisunungurei hausati handitika haya kutamba zvedu sekuru manzwa muzukuru achitaura nyaya yake kuti kupinda nekubuda kupinda nekubuda chimukomarombe chiri kutendera mukati memhuri sekutaura vatatete vakabereka vari vashanu akomana 2 mukomana chendiye akupa testimony so mukupona kwake ndio paatora hanzvadzi yake vanhu ngapanzwisise pano baba vari kuziva nyaya dzavo ngavasunungure vanhu nokuti hazvina kusiyana baba kuti munhu uyu akadaro kana achichiva vana vake vese kuwashandisa spiritual husband kusvika kuna hanzvadzi because hanzvadzi iyo yamuri kuona tete vatakatobvisa mhepo yokuti sapote chivaite zvino zvayapinda kuvanasikana koivo baba chakabereka kana achichiva vana vavo kutsvuka hatiti ngavaboya feya vasanyari nokuti vana kana vachidzuzikana munoona kuti mwana anonakidza urombe ndakagara ndakataura kuti urombe kana zvirwere azviuye 3 kana ka4 zvirwere pamunhu 1 wotoita TB asima no hakuna zvinhu zvakadaro saka madzudzu yasangana nemukomana paari kubvisa paari zvikuenda kuna hanzvadzi vana yangu ambombesa mashaka uyu waenda kwake uyu waenda kwake ivo ukavapinda baba vacho vanoti vatomuganga ndiende chamuri kurambira kuganga wacho mwana wenyu aponei maishorei ganga kana muprofita mamushorei endai kamupedzesa mboko revanhu mukomana ichi hachisi chekuti chinozvenga
baba vemunhu ndo vari kuziva manyaya zavo idzi ende ngavasunungure vanhu. Munoona mukomana bekupfimbiwa kana kuti kunyekwa kwemunhu sikana zvinokutorera nguva. Kudhara waiti mwana ukana akageza kana akaita zvipi zvakanaka waikoti anopinda. Handiti mazuva ano akomana mazuva ano ari kunesa atokutoti ndinoone zvakadaizvo wani vanangani 4-5 ndinoita sei vana ivavo. Saka idambudziko mukovarobe alhamdulillah mubereki yakutumbura zvakasvaga ngazvipetere pasi. Haugoni kuita mwana wako bobobo mwana wakazvara ukadzi akatakura 9 months iwe baba unosheterera mwana iyeye nyange ukashetera uri kugodwa duka uchibuka kuseni unenge uchiti ndamupedzera adi kusanyara kwababa. Handiti ende ona kuti baba vasina kukwana vabva kumwana wasikana muroora mwana wako unobvisa siwasika rudzi rako kubira pamberi pemuroora kuti mvura mukomarobeka zvimwe zvibinda ndo chinonzi chibinda. Muroora ndiye ototiza kuti baba ari kuita weti kangani vachirei komarobeka yainobvisatsisi alhamdulillah. Saka matambudziko its direct kwavari ivo kana vakatozwa media iyoyi ngavatobvunza kuti achapola makati ndiri muroi shuwa ndiye ende zvinotambuta ende akabheja ibaba pafange apa kwendouna akabheja apa akati achapola makati ndini one anoita baba yanobvuma kufamba here kuti ngatimbofamba unongoti wareti tichafamba tikwataurira vari kupya paradzimba dzisese tikwakuti une zvikuitikezvo ngatifambei vanongoti kuti tichafamba nanhasi tichafamba kufamba kwachaisa hatizombovoni asi dambudziko rikiitika kwatiri tiri mukomana muhombe haana dambudziko hatiri kunyepa wasikana 3 nemukomana 1 tisu tine matambudziko. Mukomana mukuru haana dambudziko haana kana dambudziko akangororo mukadzi wake wakaroroshaona zvinhu wada kutiita mwana chitu ari wese nemukadzi wake wani pamwe tinogona kuti haana dambudziko pamwe haatauri akararamirwa kana kubapika muchi. Alright. Handiti saka baba vanongoti tichafamba vari muno Marara amai vapenyu vari kumusha amai vanotiwo chii manje mama zvinotovabatawo mama vanototi mimi wakati tifambe baba venyu tinowerese tofamba asi wakazoda kuti mama wauye tifambe wanotanga kutopopotera mama wakutowatsvagira futi nyaya wakutsvagira nyaya kuti mukundinanga nemwana wenyu mukundirangana. Sezisu taneta nazvo tambodongoti zvingodzokere chero zvawawana kozi nguva yareba taneta ndezvekuti unoti chino chapera asi mudza chino chapera saka dongoti sekuru mungoti batsiro zvingobackfire zvidzokere kumuridzi nyangwe kana wachifa kana wachipenga kana kuenda nesango zvitori nani isusu tapona zvizvo. So manje chakunetsa manje muri kuya 1-1 tete wakauya ari 1 muzukuru komana akauya ari 1 nhasi kwauya muzukuru sikana topedza futi toya dare munin'ina wako achazoonawo zvako zvaita ouya mumwe mozoya toita sei apa kuti kozi ukaudza mumwe munhu anokudza kuti ini handiite izvezvo zvafanira nini ndaitoita nateta wamwe waitoramba iwe waitomboramba wachiti hatiite izvezvo tipinde munhanga zvafanira ndikatoudza vamwe kuti ucharombeswa kupinda munhanga saka munhu dambudziko rako ndorunokutuma wega kuti ndite rege ndiende ndinozvionera kana kuri kuromba zvitorina nekuromba asi waroi wacho ndowati chirombero toafa handiti saka nhai sekuri mhuri ingabatsirike sei onai vari kuya vari 1-1 asi dambudziko ndiro reri mukomana vesu kuti akungoenda nedambudziko auya sekuti wakatata chizezura avhura ndondi ari kubva mudumbu inini ndakungoenderana mberi nemunhu auya sezvakangoita tete akauya tete akabva nemwana womukomana nasi vauya nemwana asikana kuna kuti hama dzake dzese dzichaungana pamatambudziko ozi nhasi ava vakabloka pane nguva zvichananga saka ndokoti alhamdulillah mukomana kuti tichangoramba chikuva chapera tese ndimboona kuti chakabva kunowe chakune uyu chikabva kuna uyu chichaenda kunetu saka vanhu vese vachaita sei sei vachaita lai
va3 Eh. tikukalkuleta ngomarobe va3 saka abenoti out of chi saka ndikuti vese vachauya chena alhamdulillah. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Pane rani mashoko kuna sekuru tisati tabvara dai. ya ndizvozvo ini chandangoda kungobatsirwawo sekuru apa ndine basa mukoma wangu wakatenga kombi saka ndiri kondakta saka kombi yacho inofa ikasafa ndikabata mari achaishanda automboono kundoti apa ndine $100 uzona maproblems atanga paita chino moti yacho inogara ichingofa every day zvekuti pamwe pacho ngondoyo usina ana mari kumba saka ndisiwe kuti papa wondobatsirika sei. Handiti ka. Aiwa tete mune mashoko ere kuna sekuru? Mashoko yangu ari pakubvunza sekuru kuti ndoti ikono vanhu ava vari kuditi muroyi ava ini handichazive pamwe nendiri muroyi musingade kunditaurira chokwadi. Handiti ka. Mwanasikana mune mashoko ere kuna sekuru? Mashoko andina kuna sekuru ndinongoda kungokumbira zveupenyu hwako kuti tive nedzimba vanasikana tigare mudzimba kana vachikwanisa sekuru kuti munodaiswa kwezvidzokere kumuridzi kana kuti afe kana kuti apenge asi isu tagarawo mudzimba because chingori chiseko kunyanya amai vangu vakandibereka vanenge vachingosekwa nevanhu kuti amai vakabereka mahure vana havagari mudzimba saka zvinhu zvinochingotidya mwoyo kuti mubereki wedu anongogara angori chiseko chevanhu sei tisi takanyanya kuita sei saka zvinhu zvinototibata ndichida kuti amai vedu vagara vachifarawo. Handiti ka. Aiwa sekuru hanzi natete changu chikumbiro icho. Aiwa alhamdulillah. Hanzi pamwe hamuri kundivanza kuti ndiri muroyi. Aiwa ndari muroyi ndakabudikira bosi takaita matare akawanda. Iye ngangotenda nemizimu yake kuti irambe ichiendera mberi nematare. Mzimu wege weuroyi unongobudikira pavanhu. Vanoreva kuti muroyi ivo vasiri varoyi ndavauyawo pano. Tione kuti muroyi iye naavo ndivanhu uroyi wobuda pachena pavanhu vese asi vakazengurira apende zvavo saka tinongoti alhamdulillah rabbil alamin. Hanzi nemukomana sekuru kubasa kwangu hakuna kunyatsomira zvakanaka. Chikumbiro changu ndekuti mundibvisirewo mhepo idzi. Mabasa ndagara ndichimupa mutombo wokumubvumabira iye nemhuri yake yese. Ndichapa mutombo kuti vaendere mberi tivachengete zvakanaka. Handiti. Hanzi nemusikana ndirikuda imba uye dai zvaibvira wacho ari kukonzeresa atofa kana kupenga. Aiwa ndinotenda kurwadziwa kuvarobe aiwa tichamubatsiridza kuti zvinhu zvisadaro ndasasaka ndidambudziko rakashata kudaro aiwa ndinobatenda ipapo. Handiti ka. Mashoko yake. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Sekuru makati? Alhamdulillah mukomarobe ndosimba chaizvo. Ndiri kuona pahuro panenge kuita pachishoshomera. Kwakutosunungurwa. Aiwa zvangasina kumira mushe. Asi ndinovimba kuti ala pane mushonga umwe watakashandisa tinobika neuchi kune munhu ane asima kune munhu ane gararwa mushonga iwo uri kuita uchibvisa gararwa rese saka alhamdulillah apa pane zvinhu zvo aiwa ndikutoti ndikutopora. Handiti. Aiwa tinotenda. Ari sei matare mazuva ano sekuru? Mukomarobe matare tichidawo pichara asi zvazvinoita ndezvokuti musi mwaka haufanire kufanana nguva ino yemunhu wese kana murimi kana chii anenge akaomerwa because nguva yekuti pamwe pacho ari kudyara mbeu nesuwo matare vazukuru vari kurwara asi vazukuru vacho vanofanira kuti papfuma vakaomerwa saka haini anengati imhosva yavo so vazukuru uyai neurwere tikurapei toziva kuti mari dziri kunetsa pashoma nepashoma ipapa tichifamba tichitaurirana saka ndozvazviri mukomarobe matare vanhu vari kuuya asi ndaita challenge futi vazukuru vangu vari kunetsa mukomarobati ndikutaura ndichiti vazukuru vangu vari kunetsa vati sekuru fomai before November na December mudzoke South Africa. Saka kureva kuti kana kwazoita muzukuru akarongeka pakati paDecember pakati especially November October achitanga November kwete
vazukuru kuti sekuru imbouyai mutangire Durban Okay. moti Cape Town mupesa neJoburg vakukwira ndege yenyu hora tambo saka mukati 555 50 days saka ndikuti vazukuru kana varonga group rekuDurban varonga group rekuJoburg varonga group rekuCape Town andirambi kudzokera asi chandoziva kuti kune mukomana wangu anonzi Paddington ndakafamba zvakanaka alhamdulillah pese pandaifamba handina dambudziko ndakafara because mota yake akaishandisa kuishandisa tateguru saka ndongoti Allah subhanahu wa ta'ala kuti ngaite zvinofamba and 2 ndinokomekeza ndichiti vazukuru Mwari vanoti panoda inonzi swadaka neniwo semuslim ndiri kushuvira kuti dandawanavo vana 30 vemadisables vanotambura zviri zvirema zvinova magwaro akanaka kanawo kune mumwe muzukuru anosvika semuno muZimbabwe anotibatsira kuti tichengete nherera dzatinogona kukwanisa kusapota ngatiti ini ndikushuvira mukomarobe kutangira pa30 nditsvage vana vanotambura vana vakaremara vana vari kushayiwa kudzidzo kuenda kuchikoro nokuti ndozvinokurudzirwa nemutungamiriri wenyika kuti ngatichengete vana vari kutambura saka inini shuviro yangu mukomarobe ndiri kuti kune iye anoona kuti ndinapo pangu pashoma achapola vatanga kuvaka foundation yekuchengeta zvirema saka ndiri kuda zvirema kune ane zvirema more than 30 handisati ndakuchengeta ndichiri kuda kutanga kuona namba because government inoti ukawana namba uya nayo kwatiri toona kuti kuchengeta zviri pamutemo here because vamwe tinoti tinoda chengeta nherera tichida kukidnepa kana kuti kuuraya saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ndati nditaure pachena kuti shuviro yangu ndiyo kuchengeta vanotambura zvirema kwete machembere kana kuti zvirema ndozvandiri kuda ndatenda Handiriya. Aiwa, avari kuzvinzwa. Regai nimbokurukura nemuzukuru wenyanga achinditsvaga uyu siku nesikati. Kungodai mukoma ndafona ndazodai zvazodii. Mukoma makati zvinyi? Makadei ngoma. Tazosangana. Ndafara. Handitiya. Aiwa, tinotenda. Chamaindifonera siku nesikati. Ngatizvitaure. Munonzi ani mukoma? Nditwa Christopher Kaparadza. Kaparadza. Mushande kupi mukoma Kaparadza? Kusimba maramba pfumo. Uko. Kwachifani? Kwa Chief Chitsungu. Chief Chitsungu. Oh, handitika. Alright. Dambudziko ranetsa mukoma mukati meupenyu chii? Dambudziko riri kunetsa nderekushandiswa. Ndakatanga 2022. Ndairota ndakarara nemurandakadzi. Ndobva ndaudzawo baba wangu. Ndati baba ndo zvandiri kusangana nazvo. Baba wakati ma wet dreams. Nditi ndona zvikuramba zvikuitika rudhenji kuti ma wet dreams. 2023 ndipo ndatanga kuti wauyo usiku wega miri wese ndikutarisa nhengo yangu ndikuona yadzoka ita diki zvasiyana nezvangairi ndobva ndangozvinyarara saka this year ndikaona zvinhu zvacho zvinongoramba zvichingoitika same ndona ndingofamba maprofita ndichinobatsirwa chingonzi unenyora nhengo yako ikuitwa searea kuti wakada kushandisa warouya uneikudza kana wapedza foidzosera zvotopedzera zvimwe zvototi kana mabasa chemo zvasangana neminyama yekushandiswa hazvizombofamba zvakanaka ndozvinhu zvikuitika mulife mavo saka kuna baba makazombodzokera here unotaura kuti baba zvinhu zviya zvikuramba zvichingoita sei? ndikawaudza vanongonditiwo handamata asi ndafamba zvakawanda zvokuramba sandati akenimbosvikawo kwasekuru handiti baba vari kupi zvese? baba vakaenda kumusha pandinge ndikaumba. Okay, kwamai amai vari kumusha handiti hauna vakoma here? ndinawo but kufamba hatinambobatana hatombodi kozi ini ndikamboendawo matare saka unonga unditi kuti washandisirawo mushonga vanotonditiwo ndakaromba saka ndangoti ndichingofambawo ndege kuti ndizvangosvita hauna kurombe? hatina pamwe unogona kwakaromba kavachita handizivi pamwe ndikaromba ndisingaziva saa ini mumwoyo mangu achimuzvinakadaro handiti right uchijekesa nyaya yako kuvakoma vari kuti wakaromba handiti iwo pawakanga waenda kumatare dambudziko rawainotsvaga kuti ubatsirwe ndirei? ndirirotowo ndichipira kushandiswa nhengo yangu itowo zvakanaka ndiwanawo basa roti randoshanda kuti apa chaipo kozi ndongotendera kuti pano ndashanda ndamiswa pano ndashanda pamwe mari ndanyimwa
sana ndaungutsvaga kuti raramo yangu yoito zvakanaka asi zviri kuramba. Saka ivo vakoma waivati handei ndinobatsirwa pavakazoona kuti waenda wega. Ndikadzoka ndikaudza pandikati ndainomatana napiwa buta da isusu hatiti zvisi toenda kuchechi. Ndati kuchechi one ndikamboenda tese zviri kuramba. Saka ndaedzawo nenzira kuti ndiedze kuti tese ndibatsiriko. Akati kana kuti ndibatsira ndibatsira ndo chakati. Ona nditi ko kumatare kwenya kubatsirwe. Yeah. Seguro. Yeah. Maigara muchingoti nevarume vari kushandiswa nevarume vari kushandiswa mazuva akawanda kwavanozoya vamadzimai achiti nini ndiri kushandiswa nemunhu wandiri kurara naye ndichita bonde vandisingazivi. Nhasi tinavo mukoma vari kupupura mukati meupenyu hwavo kuti neniwo ndanzwa nekurara nemudzimai ndichishandiswa uye nhengo yangu yadzoka kuita kasiyana. Right. Mukoma Lobe andidi kukunyeperai. Gwenzi iroro nyangwe ringanzi ambuya kana kuti sekuru kana kuti tete ndo vakarambira nhengo yemwana ndinosungura. Mukoma Lobe kana munhu akanzi ane 42 years munhu wechirume kana 58 years munhu wechirume ndiri kusunungura. Chekupedzisira kuvakadzi vese chiri kuenda period ndiri kuita kuti vabereke, but chandokukurudzirai musandishore musatuke. Imwe mushonga wangu 7 days mukoma ari kutaura kuti nhengo yavo iri kunwiwa andizvirambe ndoti pamberi pavo pakamira kamwana kakomana kakamira kakapfeka bhachi. Ndatarisa nekukumbira mukoma Lobe ndichibvunzisisa kuti ko nditasi kuti kamwana kakomana chii imwana wake here kana kuti chii. Ndinoona kuti zvisi kuenda neupenyu hwemunhu. Iri mhepo yakatorwa mukati metsinza rake ikaiswa ikagadzirwa mushonga. Chinhu chinonzi chikwambo mukoma Lobe rega ndikutaurire pamberi petv kana kuti pamberi pevanhu. Haasi munhu weukama hwenyu, munhu anototorwa netsinza renyu iroro kunomutora kusaidi uku ndo chinonzi chikwambo. Chotanga kuzomwa ropa remunhu wemumusha asi chinhu anouya ari mutorwa. Nhasi uno mutorwa iye yapanduka ndiye akushandisa. Mwana ari kushandiswa mukoma uyu mukoma Lobe zvinorwadza ari kuita zvese. Afunga kuita mari kune munhu akatanga nedare remwana uyu. Ane njere dzake but vakatora chipo chake vakachibata. Kuvanhu vechidzimai vari kutaura kuti uyu ndiye watinorara naye. Saka mufi uyu ndi munhu wechikadzi. Ngava musunungure dzinza rake uyu tarore. Asi uyu ndiye apiwa mhepo yengozi, mhepo yekaranda kuti kagare anako hacharori. Uyu apiwa mhepo iyoyo. Alhamdulillah. Ivo baba vake nevamwe vese ngavagare pasi varonge dare remwana uyu. Vakareka kurironga pasi ko ivo vakamborironga sei uyu mwana asingazivi achiri mudiki achiri kuma 4 years vachimusairira mhepo uyu. Ane mhepo yemukadzi. Alhamdulillah. Mukoma Lobe apo handisi kukunzwengai. Vedzinza rake kana vachindinzwa. Iyi bhora iri mukoma Lobe havaibudirire. Iyi bhora iyi havaibudirire. Munhu kana akati go back to sender mukoma Lobe kana akauya akafa hazvina basa. Madzisa mukoma Lobe. Munhu akarova go back to center kana kungave kwakanengo kana kwatasvo kana kwani nganga dzese inini handisunungure because vanhu vari kushora nganga. Madzisisa. Saka nhasi uno inini ndikasunungura munhu akarova go back to center kana kuti nditasvo kana ndikanengo inini ndikasunungura munhu uye achatsoka vanhu vaye vanoenda chishora tasvo kuti hazoza zvari kuita but tasvo adopfitisa muroya. Saka tikuti tese ngatingorova go back to center kuti vanhu vaite sei hadzidzi. Saka mwana ari kushandiswa. Zvinhu chikumushandisa achishe vatorwa ndechemhuri make. Baba vake ngauya pupure iyi. Uyu mfana. Baba vake ngauya pupure nyaya iyi. Kana asina pupura nyaya iyi ngavachenjere kuti vanogona kufurama nayo. Ndio patamirepa. Hatichanyengerera munhu. Kana wakato bosi baba kana wakuda wakubereka wakusuka kuti wane ndebvu wobva wakusungira chiraramo wokubatira chiraramo nehama dzake. Tichengete imbwa mudanga. Mudanga mehuku ndi mehuku amuchengeterwe imbwa. Ukaona ndatora imbwa nehuku ndasakanisa chipuka chinouraya. Ndaisa temiki muchikafu. Ndozvaitika pane mwana.
saka mwana akurarama nevanhu vasingamude vakamutarisa so to Zim News Bet TV. kunze kwacho ndokwakupisa Eh. ati nyamavhuvhu Eh. ndakambonzwa mumwe mudhara akati nguva inokwana yakutoba zvinhu zvese zvinosunga saka ndangotarisa kuti aiwa upenyu hwedu hauna kumira zvakanaka saka aiwa mwaka kukuwafoja unova mwaka wokumwaya nesi nekuti vanhu vatange kudyara saka isusuwo tinoziva kuti vazukuru vedu apo neapo ungu vari kurwara mukomarobe ndabva kuharare hospital munoziva kuti nyuchi pachipatara kuchaya kuti kuchii zvirwere zvirikubva kupi maaccident vanhu helicopter ichisvika nevanhu kubva kwairi kubva ndinonzwa tsitsitsire ndiri kunobva kuharare hospital nemurwere wandasaka naye muchamuona achisvika futi. Aiwa, tinotenda sekuru. Ndiri kuona muzukuru apinda nemwana uyu. Dare rakamira sei? Ya, ini ndikutoona mukomarobe kuti semunhu akusvika muzukuru uyu akasvika nezuro achiti sekuru mwana wangu asikunzwa zvakanaka ndikatarisira ndikati aiwa mwana kana achirwara isu tichipatara ndikataura nemakondisheni mamwe acho akati inini sekuru ndizvinhu zvekundinetsa ndikati no chipatara chacho tinongobvuma zvese zvese saka iwewe uya umire pamberi pamukomarobe uchitaurawo nedambudziko remwana kuti isu tigone kukuyambutsawo shuri yangu mukomarobe vazhinji vanombogara vachindibvunza kuti sekuru urwere unenge uchifamba sei ini ndinenge ichida kubatsira vanhu kuti vapone shuri yangu ndeyekuti mwana wemunhu ngaararame saka alhamdulillah iye sekuya kwake auya nemwana wake nemwoyo muswene wese pabhaibheri vanoti mweya muswene isu tokumbira allah subhanahu wa ta'ala nemajinzi avo kuti ningirozi kana tikakumbira chapola vatinzwe mukomarobe tiri kusvika panguva yekutanga kudya neurwere since morning mukomarobe ibhodhoro remvura nikadhirinkiso matiri kufamba mese kusangana neurwere hatina patiri kusvika pacho pakaoma saka ndinongotenda kuti mwari ngavawedzere masimba. Aiwa, tinotenda sekuru. Vahanzvadzi makadi tiri pesu ndiri kutaurawo nani ende mabva kupi? Ndogara muHarare, Wheatfield. Dambudziko remwana rakamira sei? Mwana rongorwara tatiraya kuzvipatara taenda asi hazvisi kuchinja. Zvakatanga rini? Ane 3 months. Zvakatanga sei? Angotangopisa mwiri vamwe vachiti mboendei pamwe watoita flu mara mwana haachatonyatsoona kumira kana kugara achingochema. Mara tazotsvagawo sekuru pasocial media pavatisvikai ndokusvika vatakaita. Handiti ndoziva kuti sekuru havasiri wamakatanga kutsvaka kwamakamboendawo zvainzi angotaura zvakawanda mumwe wakati ari kureva nambuya wake vachimbomupawo zvinhu zvavaimupa asi hapana chakachinja. kuchipatara vanoti chipatara akaitwa masikani kunge 4 years asi hapana chaimbobatwa. Okay. Ana makore makani? Ane 6. Saka kudya anodya hazvinoita chii chinonyatsoitika paurwere hwacho? Mati? Ega agoni titi wokupaka uchibata shayi uchimuvhura kuti akwanise kudya. Paakatanga ipapo asi pamwe pacho aimbo kukura kwake aitodya aitova munhu ari right. Alright. Pane mwana apa, mwana ndewenyu? Handiti baba varipi? Baba takasiyana. Handiti ka? Ya, alright, ita. Hapana tati kunzwa pamwe vanenge vati mhanya inini ndiri kubasa. Hamene sekuru muzukuru ari kunzi haasi kudyawo. Ya, isusu mukomarobe kazhinji kana vana vasingadyi hatidi kuti tozomupa mushonga kunze. Kazhinji toda kuti isusu takagara vauya naye mwana titurayi kuti zvedu zvinoita here kana tizoti mwana anofizuka semwana ari kufizuka kopa mwana uda kuremara kopa mwana uda kustiroka kopa mwana uda kubata nokuti munoziva kuti kudhara ndakanzwa pane chirwere chaitaurwa kuti meta makumbo pachizezuru saka mwana kana akadai mukaona mwana achikura ozori kana kuti gojodo handiti so vanhu anoenda kuhospital inavo zokuti kumahospitala mishonga mishoma asi isusu tiri kukurudzira kuti Allah subhanahu wa ta'ala atinzwirewo tsitsi nenyasha mofu uya mutipe 5 liters chenyu chemvura chiri apa ichi mutipe mvura isusu tinoda kuti mwana titange tichiita ngatipote tichinzwa
nokuti mwana aka akafizuka mukangomutora kamera wobuda akatongofizuka anabva tikoneiwe sekuru vatotadza here nekutomulapawo kuti tichimuona kuti mwana ari kulapika kana kuti sezvo amaiti ati zvanzi ari kumwa mimvura isusu mishonga tinawo mukomaropi unonzi mutandangozi unonzi musunga waroi lokuti tikapa mwana mutandangozi kana musunga waroi ndo pamunoona kuti even kupenga kana kuita chirwere chipi chinobanganuka nguva iyoyo alhamdulillah kana chiri chirwere chemhepo dzakaipa mhepo dzakaita sei tinenge chiti mwana iye agezeswe musoro mai vachiti vape nguva mwana abanganuke alhamdulillah allah subhanahu wa ta'ala vanobva tipa rudo rwakanaka nemakomborero lokuti onai achaona akasimba apo akasiyiwa pamwe akasiyiwa kuremara kwemwana kana tokurwara kwemwana saka isusu zvese izvo tinenge chingotarisa saka munoita mofu kuti mwanaye ngamwe mvura idzodzidzi tione kuti patiri kumupa chipatala anotesta jekiseni mukaenda mune patients ati ngabayiwe saka isusu kubaya kwedu mushonga saka tolai mukombe mofu musamwise nendiro kai tolai mukombe ndonomwisa murwere tichifamba tichiona kuti moisa tubute mbichane mumushonga imomo ndoti ndio mishonga yedu saka isusu kukomarabe atisi kuda kutesta tikutestire kumba kwavo ngatitangire muno mwana akatanga kusvinura mwana akatanga kufamba toziva kuti kamwana kanga kauya kachirwara asi kakubanganuka handiti alright vandadzi mati mwana ane nguva yakareba zvakaita sei ane 3 months akadai asi kumuka nomuka mbichana apa ndofunga pamwe karara mbichana wope asi kanomuka kanongodai kanongofizuka ndakakaona nezuro mofubatira nei mwaneyi anogona kufa yamwe usvamwa mvura yacho mwaya mvura maziso mofu asati amidza naye mute kumaziso chaiko ya yamidza poza shama ya alhamdulillah chimuredza zita rake tona mai vacho twinti anisha zvisinei allah subhanahu wa ta'ala toziva kuti mwana ndozva munoona mukomaropi tinovapa mishonga toramba tichimurapa mwanawo mukaona zvinhu zvakadai mukomaropi zvinhu zvakaoma so isusu kuno kuti tinenge chiti urwere inyasha nengoni dzaallah subhanahu wa ta'ala but inini sachapora ndinobheja anoita zvakanaka handiti ndinobheja anoita zvakanaka allah subhanahu wa ta'ala kana achitokwanisa kumbonwa mvura yacho iyoyo pachaita 2 hours mudumbu make ndosaka vanhu achindibvunza sekuru indava munogara makabatwa neflu inini handigare ndakabatwa neflu asi ndaudzwe kuwakira kubvisa urwere pavanhu ava okay saka vazhinji anobvunza sekuru flu yenyu haipere sei handingapedze chirwere nokuti ndiri munhu anokamura zvirwere onai mwana diki so izvo zvinoenda kunonzwa kuro kwese kuri kubata umiri wese wakuti afanira kujungwa nemajekiseni alhamdulillah saka paanosvika kuti mwana ndimupodze ndinenge ndabatikana neurwere subhanallah alhamdulillah andimukuona vachi anenge kakuona ikakupuruzira mazino mazambe amai vake anditi kureva kuti kakunzwa zvinotanga kuita zvakanaka bichana anisha ya saka ndizvo zvazvinoita mukomarobi ya saka ndinotenda kuti allah subhanahu wa ta'ala pashoma munhu apore neholiday saka maanisha kana vakarambwa kana vakasiyiwa nemurume allah subhanahu wa ta'ala achatungamirira mwana achaita zvakanaka tinotenda allah subhanahu wa ta'ala
tinoti saka tichavapa mishonga moramba muchishandisa imwe makapiwa, ramba muchidyisa mwana, ramba muchimugezesa mwana, anopora. Moramba muchidzoka kuireview, ndizvozvo chaizvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.